Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chiya chedu cheSarura Kids apo tinodzidzisana magariro edu munyika yeZimbabwe. Vanombuya aiwa vanongodawo zvengano. Ndinongouya kuzokuudzai ngano vazukuru vangu zvoga ndozvinondinakidza. Ngano yedu yanhasi inonzi kukwira gomo hupoterera. Kukwira gomo hupoterera. Mudunhu raMambo Janyure maive neimwe mhuri yekwaTagarisana. Mhuri yekwaTagarisana vaive nevana vavo vakomana vana nevasikana vaviri zvichibva zvaita kuti mhuri yavo yaive nevana vatanhatu. Pakugara kwavo vachikura yaive mhuri ine rudo, mhuri inoshanda zvine simba, mhuri yaida kuita zvinhu zvinobudirira nguva yose. Nokudaro, dangwe raVaTagarisana rakanga ramujaya rabve zano. Pamusana pekuti vanhu vaive neshungu yekubudirira, Mwana uyu akaita shungu dzekuti aida kubudirira zvakanyanyisa muupenyu hwake achiyemura vanhu vaive nemabhizimisi munharaunda vachiita zvinhu zvaive zvichibudirira zvakanakisisa. Nokudaro mwana uyu akazvipira kuti akanga achazoshanda chaizvo kuti agokwanisa kuzvisimudzira iye pachake agosimudzira zvakare nemhuri yababa vake naamai vake. Saka mwana uyu akatanga kuita mabasa emaoko akasiyana siyana. Aipota achikwira bhazi oenda Joni oenda onohodha zvinhu zvake zvakawanda wanda zvakasiyana siyana uye achisvikoisa pamarikete achitengesa achidaro achingopinduka achipinduka chinangwa chake aida kuzova munhu akabudirira ane mabhizimisiwo sevanhu munharaunda maiva akagara mwana uyu Nokudaro akatanga kushanda ounganidza tumari twake odzokera onoshanda ounganidza tumari twake ha ozotarisa dura remari dzake ona ko zvazvisiri kumboita ko vamwe ava vakazviita seiko nyaya yakanga iripo vazukuru vangu dangwe ravatagarisana aida kuwana upfumi negore rimwe chete kana kuti mairi chete Asi muhupenyu chaizvo hazvishande zvakadaro. Zvinotoda nguva yakareba munhu achishanda. Saka mwana uyu gore rekutanga haana kumboona achiwana mari dzinoita kuti akwanise kuita bhizimisi. Gore repiri haasati akwanisa kuita zvaanga akaronga mumusoro make. Ah, akatanga kuita chinyefu akati zvinhu zvazvishande izvi ndanzwa nekufamba ndanzwa nekushanda ndanzwa nekuswera ndichiri munzira ndichingotambura ndichingobatanidza pano ndichibatanidza pano chandawana hapana saka nerimwe gozuva mwana wamukomana wavatagarisana aiva agere ake pamumvuri akabata rushaya achifunga kuti zvino Ndoita sei kuti ndibudirire nekukurumidza? Ndodii? Ndotenga chii? Ndotengesa chii? Ndoita mhindu yakaita sei? Ha, zvinhu izvi hazvisi kutombofamba kana. Zviri kuramba kushanda. Asi mwana waVaTagarisana chinhu chimwe chete chaakanga asina kukwanisa kutenda ndechekuti kunyange hazvo iye aifunga kuti zvinhu zvake hazvisi kufamba, vemunharaunda vaitomuchiva kuti a ah, mwana uyu ari kushanda nokuti akanga akwanisa kutounganidza zvinhu zvakawanda pamusha pavo nekupinduka pinduka kwaaita. Asi iye akanga asingaone fanika ari kuwanda zvimari ine musoro. Aitofunga kuti hazvisi kuita. Saka mai vake nababa wake vakamuona mwana wavo akagara akasuwa. Ivo vakanga vakatandara havo vari mumba yekubikira, mai vachibika sadza vachimona sadza pamoto. Mai vakati, Nhai baba, muri kumboonawo mwana wedu, chiiko chiri kumbonyanya kumunetsa? Ah, vanetsekana. Baba vakati, ah, chisiyai nyaya iri kwandiri, ndichawana nguva yekukurukura naye tapedza kudya. Zvikanzi ana mai, zvakanaka. Sokuti kusuwa kwaakaita uko, muri kuona akabata rushaya kunge afirwa. Ah, handimboona zviri zvinhu zvakanaka. Ah, Mai vaye vabika sadza ravo vapedza vapakura pakura mundiro dzavo dzakasiyana siyana vapedza vapakura muriwo ndokumba vadaidza vana vakati achiuya ah, mutore chikafu mudye a ah, vana vakomana vaine vana vo vasikana vapinda mumba yekubikira mukicheni vapuwa chikafu chavo vakudya zvavo vakatandara a ah, dangwe raatagarisana Ndokungoti nyobvu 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 mishomanana vati ah mai aiwa taguta shava taguta aiwa maita mai angu shava taguta mai nababa ndokungotarisana maziso aya anotaura aya kuti mwana haana kudya kwa saka pane zvinhu zviri kumunetsa akuzoti mai nababa wapedza kudya zvavo ndobva baba vati kune mwana wavo ah douya pano mwanangu uya timbovedza mupinyi sokuti mapadza haasisina mupinyi ka mipinyi yakatyoka yatakaveza gore riya uchiri kuzviziva zvikanzi hongu baba zvikanzi chiuya pano tiveze mupinyi Ah, vaenda paya paya vava kuedza mupinyi apa baba vaida kungowana mukana wekuti mwana wavo auye pedyo navo auye akasununguka ave anozokwanisa kutaura kuti chii chaizvo chiri kumunetsa vari kuveza kudaro vakatanga kukurukura vakakurukura baba vambo vasvika vazosvika pakuti nhai mwanangu mazuva ano handisi kukona kunyatsofaranuka Pane chiri kukunetsa taura hako taurira baba wako ndizive kuti chii chiri kukunetsa ah mwana uyo akati ah baba chinhu chiri kundinetsa ndechekuti ndiri kufamba ndiri kupinduka ndiri kuedza nepandinogona asi zvinhu zvangu ndiri kuona sezvisiri kumbofamba ini baba vandoda baba angu shumba wati zvinhu zvako hazvisi kushanda zvikanzi ee baba handisi kumbozviona hapana zvandati ndaunganidza baba uyo akati ah pamusha pano taive negeja rekurimisa zvikanzi a ah, kwete baba zvikanzi ndiani akatenga geja rekurimisa zvikanzi ndini ndakatenga zvikanzi nai pamusha pano taive nekarivheta here yokuti tigosakurisa mumunda zvikanzi kwete baba zvikanzi ndiani akatenga karivheta zvikanzi ndini baba zvikanzi o oh. zvikanzi pamusha pano taive nemugodhi here wekuchera mvura wekuti ana mai vako havachaenda kutsima vakungochera mvura pamusha zvikanzi kwete baba zvikanzi ndiani akacheresa mugodhi akawovakisa zvikanzi ndini baba zvikanzi saka saka zvinhu zvako hazvisi kufamba pakuti chii Zvese zvawaita izvozvi izvi hauone kuti makomborero abva kuna Ishe? Inga zvinhu zvako zviri kufamba zvakanakanaka chaizvo mwanangu. Chawanga uchida chaizvo chiko? Zvikanzi naachidawo kuita bhizimusi. Zvikanzi mwanangu, bhizimisi nemashandiro auri kuita uchariwana. Chandinoda kuti uzive ndechekuti kukwira gomo hupoterera. Uri kuzvinzwa mwanangu? Kukwira gomo upoterera. Kana uchida kusvika pamusoro pegomo apo haungoenda wakangoti tande. Sokuti ukada kukwira wakati tande uchaoromoka uchimbva wadonha. Unototenderera. Zvinhu zvinotora nguva asi mhedziso unosvika papi? Pamusoro pauri kuda. Ini naamai ako nevanhu vese vemudunhu vemunharaunda tiri kuzviona kuti iwe uri kushanda basa rakanaka riri kubudirira uri kugona handiti ka mwanangu saka chisununguka hako sokuti tiri kukuyemura mwana uyo akati ah, asi baba ndafunge ndanga ndisiri kumbozviona maita henyu makurukura neni iko zvino ndava kuzivawo Vaviri vakatanga kufara havo, baba nemwana wavo mukomana nejaya ravo naamaiwo vakatanga kufara kuti baba vaenda vakandotaura nemwana. Ndopakaperera sarungano. Chidzidzo chedu panyaya ichi ndechekuti vazukuru vangu, kana paine zvatiri kuita Muupenyu tinofanirwa kuva vana vane mwoyo murefu. Tinotora nguva yakareba tichishanda pachinhu chedu kuti chizogosvika pakubudirira. Hatidi vanhu vane chinyefu vanongoti nekanguva kadiki diki vobva vati zvinhu hazvisi kutoshanda vakutoregera. Aiwa, muchirungu vanotaura vachiti Patience is a virtue. Handiti tanzwisisana vazukuru vangu? Aiwa tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Don't forget to subscribe down below.